Sawira. Ndataura ngona ndese please call me back phone na unondiurayisa ngenzara. Ndiwe emergency kick out pano yangu. Unoku kune mari vari kuchema murume zvisine nzara. Apa uri kuchema chifendera makumbo mangu. Nematambudziko. Tora bucket rangu rewhite tosangana pamubhati kwati. Hazi kune rufuru rwamangirwa rwakarongeka hazi yatunge muti. Ndati pamangirwa kwazi kune rufuru riko koko tonobatira ikoko kwazi uye neana ese kwei. Panapa zvinomira zvakanaka tiri kuchema zvese murume nenzara panapa. Hazvina kumira zvakanaka bakuno izwa mhere izwa. Waizwa mhere? Alright. Chingofona 2 minutes inonda muna anobva ngoti emergency kwaita mwana wakuwara. Alright sir. Asikana fambai asikana. Azeba mangu fambai. I'm sorry. Ana ndataura ari. Aina mbudzi. Ndataura ndikati irongedzai zvikafu tini. Chikafu chirino hazi nune. Idufando. Ngatifambe toni. Zviri kuwazi kuzokandaita parufu apa. Ara parufu hapana kana chimboripo ba. Ndipanzara yatambarara zvapo. Ndati hapana kana chiripo. Hazi anga kajoinonzi mombe plan yegrade hope. Yekuti kana munhu akafa panozi oi mombe. Chero wanga wasina police nawo. Chero wanga une police neimwe police. Chao chanokupa imombe kana usikadi mombe obva 400 ndo. Kana zvakadaro ndosandoti rumbai. Kune dufando ndo zviri mberi ino mabiko. Hazvizotaurwa hazvo pano. Saka nyaya iripo ngeyekuti hazi kana usati wafa unongoene mabenefits etinokwanisa kutenga mucheckers kana kunana Pick and Pay kana munana Shoprite uchiwana mareward hapi iwawa hazi inozi hazi pane mukadzi wanga achitaura chirungu chasingazwisiki hazi cateral and reward program whatsoever asi tihambe tozvizwirepi ndakwenda kopukutana hambai nguwa tinosvika chikafu chapera maisara hazi inozi reward program yenzara